imba yese na uyu ndakapindwa yese tasai matayo zangu kwakasvika kwakandosvika amozviona sani mandachi kudze tasai chomazvo zvimariji tasai muone maitsaambita mozviona indafungwa tichauya apa kuti tichabva kurokuuya apa aramba ndandidopana njifunga avo vavaripo ndidziwacho prive mwamusimushandi orei ndafunga pamwe charivhesera apa womaisa so guys, for the people, this is Sharon's house. Guys, you don't understand the feeling I have right now. I'm so excited. Hey, I can't imagine kuti ndiri mumuna mudakagara chiona TV. TV chauya pano vanhu vamwari. Ndatigara ndatau. Ndichange rizimukwimba reTV. Amona ndimboite sichitoka ndimbotoiti izvozvo. Zimukwimba. So this house we are trying by all means necessary kuti tiite sekahotel. Okay. Patisiri hotel. Haifaniri kuti netsa kuti katakuda kuti tiite something itinetse. So zvinhu zvakaita like I'm saying guys kuti zvinhu zvakaita sekuti mapayment plans ini ndo zvandogona. You find out kuti ndichazotokuudza kuti zvinhu zvakaita samashawa, machemba, masola, zvinhu zvese zvinotorwa zvekudhara. Because why? Ndakatanga kutenga I think 3 years ago. Ndichingostoka or 2 years ago. Zvava ma-door frame panapa. Ndakatenga ma-door frame mangu ese ndisina kutotanga sachitini. Nema-DPC, nema-termite poison zvichi. Sana ingotora mumba. Saipapa ma-DPC achashanda apapo ndaibvunza kuti akazara kumba hamunozviona. Ma-tiles mamwe mangu maroom ndotone ma-boxes. Saka vanhu vanenge vasingazvizivi. It's good kumbopusa zvakochinda. But anyway, let's go. Let's take a tour in this fabric house. So I tell you website kuno. Danga kuno. Aha. This is the garage. Saka ndo mchange mchipira mafortuna. Mafortuna ndo machanga achiuya muno vanhu vaJehovha. Andika toba taenda uku. Toba tati muno. Do dining area. Change mchigirwa. Muona mu. Taridza here. Then the kitchen area here in the inner. This is the kitchen area. Ndakamboita challenge apa. Ndonga zvana zvemombe zvaida kuekera kunozose kucheka ndikazoya tikazvibhenda futi. Saka vaizama kuda kudzura vakakonewa. Pandira ndongori mupinda. Ndokuti unogona kutosangana nezvimwe zvimomo. So this area ndoitange iri kuachira washing. Anozviona. Washing Saka iri veranda ndobuda ochinda uku. Chaisa futi masink kuside uku. Washing kuside uku kutomaisa zvakare. Then I'm going to show you something very painful. Kuside lekubheki uko. Tasai my stand uko yange yatita dongo tasai moni. Nekusasvikiwa guys. It's very painful. Saka munebha wangu kubheki wakangogumirawo ipapapo it's more than here. Tichaenda kutepi futi kumuona. Ndakabirwa futi again. Nemnyama ndakambokudza ipapo mukati kudi. Handi yaitona. So we inogasi chete amuno mutate. Aiwa. Chine baby akari kubodo. Ariko. Tamba kuita. Saka this room ine ndo inonzi lobby ndo pana like a pivot wakama but ndisikumbofunga zve pivot ndakutofunga zvimwe zvinhu. So yamuno. Ine tinopinda zvawo. Nanoba kutoita toilet dzimba dzedu. So rine iri ndononzi spare kana kuti guest bedroom vayenzi. Saka ndo yapana apa muno ndo ine toilet nechishawa yaone mukati apa kwakamakana uchemba nekashawa pakona apapo zvevayenzi then chesa zvima step panapa pasera apa patadzapa pane chidesign chiri papa pachaiswa zvima fitted zvemashawa zvima towels ma tissue anozviona design chiri papa uya kuno unogona tofunga kuti Jehovha unalata kuinda. Saka touya iyi passage iyi bedroom spare bedroom ya diamonds. Touya apa ndo pandakabirwa futi paipai mapuranga angu zvinhu zvakabatika pano mwari wetaka umbai kana yapera mwari wakanaka. Iyi toilet iyi bathroom. This is another bedroom spare bedroom izvo. Amozviona handi anenge ada kupinda imwe pamwe Mevi ndiye acharimo. Chauya muno.
So this is the master bedroom. This is the office area yangu pamwe nechiitira maplans ndichiita whatever ndikatidza uri kure zvangu. So bed ndachirwa icho chiarea icho ndo chiri office area. Then kuna uku this is the area just a bed ndoisa chidesign changu chine whatever zvokumadziro zvimabhodhi whatwords zvonyatsa kucustomiza uku. So anombonati vamwe ndiri kutaura uyai kuinbox uyai kuinbox vanhu muchizvimaketa kuti shamwari chero ndoita mafitted, shamwari chero ndoita chakati, uya tikupona basa rako nokuti ndinoda kuita chinhu ichi sechihotera. Hambozvona chekuti vanhu vanofanira kunyatsoziva kuti yes, saka panapa area ine yese iyi ndoda kuita customize ndo sezvo palipo pachaiswa bed ndoisa zviya zvemadziro ndoisa zvokumasides. Then maybe I must have a couch somewhere here side kuno. Handena kuti papi papapa pachafanira kunge pane couch. TV yemuno muroom I'm assuming kuti pamwe chaisa kuside uku TV ndoda TV muno. Obviously nichiona hangu big brother ichaenda divi iyi chavaoneka fridge I don't know. Then this is the big window. Saka ni area yema makeup what I'm not so short ndoisa pakona pano pamukuona apa ipapa this area iyi ndoisa zvema makeup zvangu ipapa so that ndisasangasa zvinhu ino iwalking pandakatoona senge doko but iwalking ndo muchagara hembe nebhuzu asi ndonasa kuti idoko nokuti kana ndava neobsession handichatodzoreki ndapedza kuvaka ere right. Then iyo itoilet muchaenda tabu sakati pasaidi apo chaisa tabu yarekati kakavhiso tofu kamino kati then uko kuchaenda just I'm so sure kuti chakuisa doko kuchaenda chembe ndo kuchaenda shower hatichadzaziva saka ndo zvazviri pabathroom anoenda achinda kumberi ukoko. So guys, for the people, this is pretty much it about Sharon's house. Yaakavaka ega Jehovha pasina ruoko rwemumwe mukomana achazondinyebera kuti ndakamupa chidhina nokuti kuna vamwe vanhu vakabuda kutozvitanga kuti iwe chero noda kutondibloka. Don't you think that you are blocking your blessings? Guys, that's the other reason why I decided to stay single. Because sometimes you find out kuti iwe kuda kuzama kuita zvinhu zvako then somebody is coming achiuya achiti iwe unoziva ndoona kuti kubatsira kuti imba iyo iperi watoikonewa. So kana ndikatanga unzoro right now kunzi watokonewa, what if ukazondibatsira usati what if saka ndakamba ndangoti no, let me just finish my house zvisina pamuromo navanhu kana kuti hama dzemurume dzoti iwewe imba yangu watoikoniwa wazobatsirwa nani nemwana wedu andinotukwa ndikabaikana inemerere iwe next decision chandinyeverera nema hande ipashe akuratidza ipashe kutepi kwandakapirwa ko ageni buri vanhu vachina mhani manga makaisa chakabiwa zvakabiwa zvese kuvomo zvese iri pamutuzo uyu akapedza kurufa ndakarufa ndiri musi uno chaiwo haina nguva yarukwende 6 malods saka panapa tichawanzwa 6 malods emabricks because toda kuisa boundary wall kana kuti jurawo. So to kuisa 6 malods. For some other people I want to know why did you put my 2 bricks, guys? What happened is it's a long story. I literally copied this design from Mutoko. Okay. But it's not compulsory. It's a 2 bricks. Don't beg kwacho kwese uko. So chakula kutiko zvineshi. Because my areas angu hamuona uyaiona panapa chakabiwa futi ichi chiya chese chakadao chakabiwa. So ndo zvandaireva zvezvo wakatokoniwa kutoba icho futi icho kutondinyadza kusvika pekupedzisira ende akasike kutanga pamwe pacho ndakambobhadhara bhiro $250 vasiya mvura ichibuda. And I don't think kuti vakangosiya purposely. I feel like most of the people goes kuzasi uko kwaivakwa and chivandeziko chivakwa chakabvisa apa ndopegere disi vamukutoona ndopanotangira stand yangu panapa ovakirira chiya mudenga saka ndofana kunza mabricks but one step at a time.
August takutara zvimwe zvinhu vanhu vamwari mapundese minisika chamaona uyu manje unoda kupuruniwa unombozoita zvinyoka mutidzo vozana sekuru bheni tichitanga sekuru bheni by the way ndakabva nawo kuri ndovakavaka imba yangu iyi eri yamukuona inei yese ndo yaivatana nasekuru bheni matendi eblue vanhu vachivaka imba iyi musi wandoita pati yemba iyi vana sekuru bheni vanofanira kuti vadani vakange vachidya kuti zvishoma ipapo amozviona birthday I don't this out and I you're gonna say out but for the meantime then this I'm very busy daughter say kunotora zvinhu zvedu zvamukuona kutadza uku vanhu vambokuta cho afana ukanga remind so my friend ndobva ita saying hana godo zvake ndochokwadi ndobva anditi hola itoda kuenda kupinda bana totada kunotambira chichi vatikada kuperekedzwa tikati ndiperekedze vatondiperekedza saka kuno ndatofara kuti ndaona munhu ukomanisa ndamba block ana ka 2 years ndaka ini ndito block by the way friend yangu inoita ndinachi munewe my friend why are you wasting your talent friend yangu ine diploma re agriculture ndo patakatanga saka ndoba ndakatanga muzachiita zveagriculture achitotorwa nevanhu kunzi uya uite zvekuita zvekumetesa inozi nguruve chezvo unoziita sei achondiexplainera then from there mbapedza diploma yake yabvaenda kuteaching kuita futi agriculture ipa papa nditiche vaagriculture it's okay anonotora ziteve it's fine saka ndindayi kuti newe uriregere kuita zvefarming because iwe une talent refarming amuzvona that's my friend so imi vanhu vaya yakada kutomumaketa kuseri guys if you are there kwauri ikoko udawo kunyatsoitwa zvinhu zvefarming professional kunyebere my friend that's true professional farming this guy ari kuseri koko anozvigona ndakamubvunza why don't you do zvekuti uve consulted nevanhu naiwe akati ndendisangana link yes ko kuti nguruve dziya dzechirungu dziya dzija nondoza ndokunyatsa kuziva kuti waiita investing that so unoita sei lese ndatenga kanguruve kangu kechirungu kaikai zvezvikafu kana kuti unoti watenga ikoko uchagari mechi ime breed nyowani wota se uchachicrossa breed because the idea is favoramba uchicrossa chi mabreed so that ma-characteristics anoramba ichase achikura. My people, my Shemarians who are seeing me right now, please, if you want anyone who can help you with your farming project, Aripo, I know it's a farming consultant. I'm telling you the truth. I've been telling him, I think for the past 3-4 years, this guy, Anochka. That's my friend. I said, go. Gazamba mjai gazamba Kati mtaona rimwe zimunhu richimisa rimwe zijagwa hapa iri ndo rakavaka zimba iri. Koma muna chikuya ne bus. Yatora munhu ari kuya guys ndipo yake na yako yeye. Wairi kuseri kwe. Siri phone. Soka tedi. Avakutoda gari mukikati ndobanda muti. Ama ndachitokudza kuti ndautokwera mari kuno. So guys, zim tiles yapedza ku offloader ish. Ayo, momaona mkwimba nemkwimba. Mari jangu anokwanira vanhu vamwe. Au ntsonge mashoma. Antu ane extra 200. Adiji. Asa adona. Adore alikati togotoga. Ayo. Hapana chinowe. Hivi ndiro ari gumi. Mwari wewe akagumika chichete. Wama mchida kuona GDC sichishuka. Anatokora ipa mwe munhu ari kuona GDC chacho imba iyo. Apana baziri. Tezoro munhu ari kuona aitona. Tatane basi. GDC ikamira. Iri miri. Chinhu chekutanga chitani amambona GDC dzinofunika mukako haika mota. Bati basi rachifamba iro. Rasingamiri. Natopata kupita kwa maindani.